Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe mukoma vedu. Regai ndige ndichikuverengerai meseji yavo iyo yavakatitumidzira. Anzi, Brother Nashi, makadii zvenyu? Please post my story. Makaviga chitupa changu. Izvezvi nditori kuholiday. I am in a hotel. Saka ndanga ndichingobrowser hangu paYouTube mushure mekunge ndapedza zvandanga ndichiita mhiko dzangu. Asi kunyange ndichiri kuita mhiko dzangu idzi, mweya wangu hauchina mufaro zvachose nekuda kwezvandakaita muna 2009. Ende ndikuda kuti ndige ndichizosunungurwa, if it is possible, kuti zvinokwanisika kuti ndige ndichizosunungurwa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 59 years ekuberekwa uye ndine pfuma yakawanda, asi pfuma yangu iyi kunyange vanhu vachiichiva panyama but mumweya ndiri murombo wekupedzisira, nekuti zvinhu zvangu ndezvemagic. Vanhu vanondiziva nemwoyo wangu wekupa, ende ivo vanototi ndiro basa randinoita iroro rekupa. Kana kupage kwangu kunyange ndisina mafollowers akawanda, but ndakatonyora kuti ndinoita zvekupa vanhu vanotambura. Asi Brother Nashi, regai ndikuudzei chokwadi chamusingambofi makanzwa pangava pari pamaredhiyo kana maTV kana mumapepanhau. Muna 2009 business rangu rakange rava kukolapsa chose panguva iya yehyperinflation. Kana muchiri kuirangarira, ndakabva ndachizoenda kuNigeria neimwe shamwari yangu, ndikabva ndachizonointroducwa kune umwe grandmaster. Grandmaster uyu ainge ari munhu aigara musango, ainge achigara musango rimwe riri kuOgun State. Akanditi, I'll give you wealth that will never dry, but you must sacrifice the strength of others to keep your own standing. And unofanira kuti unge uchizokesa your own seed, your father's bloodline. Ndakasaina rinonzi blood contract. Murayiro wekutanga waiva wekuti pese paunoda kuvhura portal yemari itsva, unofanira kupa zvipo kune vanhu vasingagoni kuzvifambira, meaning kuti zvirema, vanenge vakazvarwa nehurema, the crippled, and zvinenge zvisina rudo mukati, kupa munhu anofamba newheelchair. Brother Nashi, pese pandinopa mota kune munhu akaremara makumbo, ndinenge ndiri kutransfer weight yespirit yangu pamunhu iyeye, kana kuti macases avo andakanotora kuNigeria, nekuti kana ukaromba une macase avo anenge ava kuoperata ari mukupenyu kwako, but une zvaunokwanisa kuti unge uchiita so that macases iwavo asazongoramba achikutevera, like kuzopa vanhu kwaunenge uchiita zvinhu uchivarasirira zvinhu zvako kwavari. Motikari iyoyo yaanofamba nayo ndiro rinenge ratova jeri rake rekuti arambe akatakura mutoro weoccult yangu, kuti inini ndirambe ndichimhanya mumabusiness tenders. Svondo rino, mukoma Nashi, kutaura chokwadi, ndine chimwe chirema icho chandakabva mukupa mari. Chirema ichi chandakasangana nacho kunoku kunyika kwandiri, kunoku kuvacation, uye zvekare ndakapa motikari mbiri kune vamwe varume vakaremara panguva iyo pandakazoita zvinhu izvi, asi vainge vasingatozvizivi kuti kupa kwandakaita zvirema zvinotambura. Vanhu muchechi vakatoti amen, vachitambira makey, because izvi zvainge zviri zvirema zvandakasarudza zvemuchechi. Havana kunge vakaziva kuti kutambira kwavakaita makey vainge vatambira contract yekuva mapillars ehupfumi hwangu kusvika vachizofa. Ropa ravo ndiro riri kurifila, uye zvekare rinofila apo panenge pachifanira kuti pange pachizozadzikiswa kana ndiine mari dzandinenge ndichida, uye zvekare ndinofanira kuramba ndichingoita mari as long as ndichingoshandisa vanhu ava. Asi Brother Nashi, pfuma iyi sezvo iri pfuma iyo yandakatora kubva kuna Satani direct, icontract itori nefine print iyo yandakasaina, uye zvekare ndinewo zvandisina kunyatsokunzwisisa nekunyatsokuverenga.
because macontract acho kana wasaina neropa zvinongosara mumugomo nagrand master. Asi chandinongoziva ndechekuti ndakanzi uchazova nemari yakawandisa. Akati you will have gold but you will never have a son, and your name, your father's name will die with you. Nhasi ndine vana vasikana vasere 8 girls, asi handina mwanakomana kana mumwe chete. Ndakamboedza kuzvara nemasmall houses, ndikaenda kumadoctors ekuuk nekugermany, ndakaita vana nevarungu ndichiedza kuti zvinge zvichiita, asi mhinduro ndeyekuti mbeu yangu yemwanakomana iyo haitokwanisi kuti inge ichizova mwana anorarama, nekuti muna 2009 ndakabvuma kutengesa my father's bloodline, ropa rekwababa vangu. Mweya uyu wakandiudza kuti tichakupa mari asi tichatora simba rekubereka varume mumhuri mako, ende ndainge ndichiti zvimwe kuda zvichaafekta inini ndiri ndega, but zvava kutongoafekta dzinza rose, zvichireva kuti tiri kupera chose one by one mukomanashe, nekuti ndine mamwe madzikoma angu awo akafa vangori nevana vasikana, vanhu vasina kumbogara vakaenjoya upfumi sekuenjoya kwandiri kuita. Nechavari kufira ndinotochishaya, nekuti this was not part of the contract. Inini ndini ndega ndaifanira kuti ndinge ndichizofa. Zvino ndaparadza nedzinza rababa nemadzibaba angu ose, ende mwana wega wega uyo anozvarwa mumhuri anozvarwa akaita ndonda anokwanisa kufa within 1 year. Saka mweya uyu unoda kuti zita rangu ringe richizomira pandiri pfuma yangu yose iyi. Kana ndikafa gore musazoriudza vanhu, asi ndiro iri randanyora pandiri kufanira kuti ndinge ndichizofa, ende ndichazovigwa kune imwe nyika isiri nyika yeZimbabwe. Please ndapota musazotaura zvekare nyika yacho, uko kwandiine imwe small house iyo yandakazvara nayo mwana. Ndakanzi ndokwandichazovigwa ikoko kure neZimbabwe, nekuti handifanire kuti ndige ndichizoradzikwa muvhu iro rakaradzikwa madzitateguru angu nekuda kwechivi chandakaita. Hanzi kunyangwe ndafa handiwani zororo, nekuti ndakatengesa ropa remadzibaba angu. Mukomanashi, vana vangu vasikana vakafunda kuna Oxford, Harvard, asi moyo wangu unochema because pandinoona kana vamwe vane vana vavo vakomana ndinonzwa moyo wangu uchirwadza. Iko zvinozvi mukomanashi, ndinogara ndichiona baba vangu vanouya kwandiri, vanenge vakabata tsvimbo yavo vachiti kwandiri, mwana wangu sei wakauraya dzinza rangu nekuda kwema-S class nemansion muBorodale. Ndiri kutya nekuda kwezvinhu izvi zvandakaita, sepandakaudzwa kuti handifanire kuti ndige ndichizovigwa muvhu semuivhu umo makavigwa madzitateguru angu, nekuti ndakakanganisira baba vangu zvekare nemadzitateguru avo nekutengesa kwandakaita ropa ravo. Nyaya yangu ngaive sechidzidzo kune vateereri venyu. Chenjerai mbinga dzamunomhanyira muchiti dziri kupa vanhu midziyo yakakosha, asi dzichitopa vanhu, vana vemamwe vanhu, matambudziko, vacheche vakaremara kana chembere. Hazvisi zverudo nguva dzose. Dzimwe nguva unenge uchitotambira chipo chekuti mbinga inge ichizogara pauri, iwewe uchitsikirirwa pasi. Pfuma yangu iri kundidya uye handina wandingazosiyira nhaka, nekuti ndakangoita vana vasikana. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi muri sei pano Secrets and Confessions. Brother Nashi muri sei? Ngeniniwo ndinogara kuEastern Highlands. Pari zvino zvomukoma Nashi ndakatombomira basa. Zita rangu muchanditi Sandra
uye zvekare ndakadzidzirawo basa iri muSouth Africa rehuman resources kuSouth Africa. Ndikabva ndawana basa iri mukomana she kuwana kwandakariita ndakatoti Mwari mandiwanira nyasha, but handina kunge ndakaziva kuti what I had been asking for, hey mukoma, the type of a job that I got. Saka ndakabva ndachizowana basa kune imwe mbinga iyi muCongolese. Saka iye ane macompanies ake kuCongo. Sezvamunoziva kuti kuCongo hakuna mutemo, vanongoita yose. Saka mamaini ake uye zvekare nemakambani ekugadzira maroad kuCongo ainge achiti zvinotomuisa parisk, ende kana kaita mainvestments zvinokwanisa kungomuka zvakatorwa nestate because hakuna rule of law ikoko. Saka basa rangu rainge riri rekufamba naye mumaprivate jet, kubata diary rake uye zvekare nekuorganiza mameetings ake nemapolitician mahombe iwawo ekuDRC. Saka mukoma zvakazoitika ndezvekudai so ndakabva ndachizopiwa imba muBalito, ndikapiwa nemotikari Audi R8 uye zvekare ndainge ndichipiwa salary ye150,000 pamwedzi. Ndakafungidzira kuti ndainge ndasvika padainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosvika, asi pane chimwe chinhu chandaifanira kuti ndinge ndichiita mwedzi wega ende vainge vachiti this is just corporate strategy. Musi weFriday wega wekupedzisira kwemwedzi, mukomanashe ndaipiwa zita remushandi mumwe chete uyo ainzi employee of the month, anenge achibva mune imwe yemacompanies avo. Vaingoti Sandra, tsvaka mushandi uyu womuinvita kuprivate dinner kumba kwako kuBalito, tinoda kuti tinge tichizomupa a quick promotion and a bonus. But promotion iyoyo waingoramba uchingoita basa rawainge uchiita, but salary yako ndiyo inenge yawedzera. Radhanashi vaiva nevashandi vadiki vaityaira matruck, macleaners, masecurity guards uye zvekare nevamwe vaishanda kumamaini. Vaitova nevamwe vaitobviswa uko kuDRC vachitounzwa muSouth Africa. Ndini ndaitumidzira mainvite ende vashandi vaifara vachiuya nemhuri dzavo kuzodya dhina nemuridzi wekampani. Asi mushure medhina yatinenge taita, mukomanashi ndaifanira kuti ndige ndichizovatevera vanhu ava. Ndine umwe mushonga wandaipiwa mukoma wainge wakaita kunge madota avo andaizoenda ndobva ndanomwaya pamba pavo. Vanhu ivavo kana kuri kunzi vanenge vari vagari vemuSouth Africa kana vari vekuDRC, ndaipa umwe muCongolese uyo aizoenda achinonomwaya madota mudzimba dzevanhu ivavo. Chinhu chandakatanga kuona mukomanashi pavanhu ava ndechekuti especially vemuSouth Africa, most South Africans vaifa pagore roga mukambani paiwana munhu aitofa. Each and every year paitowana munhu anenge achifa, but all those people that were dying, vanhu ivavo ndaitova invita kumba kwandainge ndichigara. Chinhu zvekare chainge chava kundityisa ndechekuti mumba imomo ndainge ndava kuona vamwe vanhu vandainge ndisinganzwisisi kuti vanhu ivavo yainge imbori type yakaita sei yevanhu, nekuti vanhu ava mukoma vainge vari vapfupi, but uchinyatsokuona kutoti munhu uyu munhu mupenyu anorarama, but chiri chipfupi. Ndakazotanga kurarwa, ndainge ndiine fiance yangu umwe wandainge ndichidanana naye, ainge ari muZimbabwean but achigara kuAmerica. He was a pilot, ainge aine mhuri yake ikoko kuAmerica, but akandiudza kuti ainge ari pakati pekunetsana nemudzimai wake ende ainge asingachadi mukadzi wake. Akandivimbisa kuti ainge achazonditora inini kuti ndinge ndichizova mudzimai wake. Aitopota achiuya kuSouth Africa onyepera mudzimai wake kuti aenda kuCape Town kunoona someone else so that the wife won't suspect, achitombogara neni. But takatanga kungonetsana mukomanashi. Pane musi wakarohwa mbama ari pamusoro pangu, akaridza mhere akati ndarohwa mbama, akati musana wangu. Ainge atova nedambudziko rekuti sikarudzi yake yainge isingachashandi zvachose kubva pazvakaitika zvinhu izvozvo.
Nyaya yandikuchazondiudza pano mukomana Shi ndechekuti ndine rimwe bhuku iro randakazoona muofisi mabosi vangu. Bhuku iri rainge rakanyorwa kuti Sandra ari kufanira kuti ange achizofa. Painge paine date rainge rakanyorwa rakanzi musi wa 12 December 2030 ndiri kufanira kuti ndinge ndichizofa, uye zvekare painge pakatonyorwa nechiFrench. Ndakabva ndachizotora picture repage apo painge pakanyorwa zita rangu, ndichiona kuti pari kutaurwa nezvangu, pamwe pacho pakanyorwa nechiFrench. Pandakazoita translate, saka vainge vakanyora ivo kuti kana Sandra afa, ropa rake ndiri kurida muhari mangu, ndikuda kuti ndige ndichizomushandisa ropa rake muhari. Saka ndakangobva kuSouth Africa mukoma, ende ndiri kutonzwa kutotya nekuda kwezvinhu zvandakaona mudhayari rabosi vangu. Munhu uyu mukoma, of course, zvecrime agara zvake anoita muSouth Africa nekuda kwekuti ane mari, haatombotyi kana kusungwa. Ende ndinotya kuti kana ndikadzokera kuSouth Africa vanokwanisa kundikidnapa vondiendesa kuDRC, unongonourawa wokandwa kana mumaini ikoko kuDRC. Ndiyo secret yangu yandiinayo. When you post my story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi vashandi vainge vachifa each and every year. Hanzi paiwana mushandi anofa, but anenge abva mukudaidzwa for a dinner nemurungu wavaishandira wekuDRC. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Pane nyaya yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana ari kuda help. Hanzi mukomana Shi, muri sei? Ndava nenguva ndichiteerera maconfessions. Ndati ndige ndichiuya neconfession yangu. I think ndatova almost 4 months kubva zvandakatanga kuteerera maconfessions. Zita rangu muchanditi Tinashe, uye zvekare muchati ndini mukomana ane makore 24 years ekuberekwa. I was a genius kubva ndichiri mwana mudiki. Saka muna 2021 ndakabva ndachizowana yavanoti Mbinga Excellent Scholarship. Mind you, mukoma ndangoisa hangu zita rekuti Mbinga, but se zvamuri kuona manyorero andaita, it is something zvitori nepolitics mukati. Yaipiwa vana avo vanenge vagona chikoro, vanenge vapasa. Saka ndakati ndapasa, ndakabva ndachizotorwa neimwe Mbinga. Zita rayo ndanyora, asi musazoshare. Ndakakwanisa kuzowaniswa mavisa ekuti ndige ndichikwanisa kuuya kunoku kuBeijing, kunoku kwandiri, kuti ndige ndichizodzidza yavanoti artificial intelligence. Saka pakutanga mukomana Shi ndakafara zvisingaiti, ndikatoti ndainge ndabatsirwa naMwari, ndikati Mbinga iyi yakatumwa naMwari kwandiri. Asi zvinhu zvakazochinja. Mainge muri muna June muna 2025. Mbinga iyi yakabva yachizouya kunoku kuChina. Yauya kunoku kuChina, ndakanzi taifanira kuti tinge tichizosangana kune imwe hotel. Takabva tachizoenda kuhotel kuya. Vakatanga kutaura neni vachindibvunza mibvunzo yakasiyana-siyana about zvidzidzo zvangu, vachiti vainge vachida kuona kuti ndainge ndiri kuprogressa here. Ndakavaudza all about complex algorithms eBitcoin neEthereum, uye zvekare nemacomputers acho awo atinoshandisa, uye nekuti vainge vachida kuzovhura a private laboratory muZimbabwe, but head office yacho iri kunoku kuShenzhen. Saka tichitaura kudaro, chakandishamisa mukomana Shi ndechekuti vakabva vachizondidirira wine. Vakati vainge vachida kuti tinge tichinwa wine tiri tose. Takati tichinwa mawine kudaro, mukomana Shi vakabva vatongokurura hembe dzavo. Ndakatovatarisa, ndakamboda kutiza. Pandainge ndichida kutiza, then bodyguard wavo akabva achizopinda muroom matainge tiri. Vainge vachiri vakatoshama mukoma. Vakatora gauni ravo vakafuka, ndipo pakabva pachizopinda vamwe
komana vaviri vanonzi mafemboy. Munokwanisa kugugula kuti zvinoreva kuti kudii kana kuti malady boy. Vainge vari vekuPhilippines. Vakapinda vakomana ivavo vakagarawo pasi, but mapfekero avainge vakaita ndakabva ndachizozviona kuti vainge vari maescort. Vakatanga kutostripa ende zvainge zvisingachamake sense kwandiri. Pandakati ndinge ndichida kubuda vakabva vanditi sit down because ndaifanira kuti ndinge ndichizovabhadhara. Ndikati kubhadhara chii? Vakati can't you see kuti I have upgraded your life. Vakanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiparticipate nawo malady boy iwavo ndichizorara navo, zvinhu zvandainge ndisati ndakamboita muupenyu hwangu. I am going to spare you the gross details zvinhu zvakaitika, but mukoma ndinoda kureurura kuti ndakanzi ndinge ndichirara navo to please mbinga iyi yemuZimbabwe yandinotya kuti munge muchizopublisha zita just in case, saka musazotaura zita remunhu iyeye. Saka atori nemhuri yake kunyange kunoku kuChina, atori nemamwe mastudents echikadzi avo aanodanana nawo vandaifungidzira kuti ndo masmall house. Saka iyi manje yekuti he enjoys watching me ndichirara nawo malady boys awa, it really does not make sense at all. Zvakaitika ipapo patainge tichiita zvatainge tichiita, iye akabva achizoenda ndokubva anogara pacouch akadhima malights muchikona make, but isusu kwatainge tiri malights ainge atori on achititarisa apa ainge achiita chiya chavanoti chimhandara maoko. I was really traumatized to this very day. Mukomana ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndingaudzawo sei amai vangu kuti izvi ndo zvakaitika apa? I still need his help. He's very connected, this man, and sema Chinese ivo vanongodhila nemapoliticians. Siyana nekunana America kwekuti unongoenda kana radio station wotongonotaura nyaya dzako. Kuno kunokwanisa kutofira mujeri uchinzi waita izvozvo zvehomosexuality. Please ndibatsireiwo nemazano. Ndoramba ndakanyarara here ndichishingirira, then I apply for my visa, then I go to another country where he will never be able to touch me. Ndichange ndiri mucomment section. Kune vachandibatsira ndigatenda zvikuru kana kuri kunzi mukakwanisawo kundibatsira. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section mwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mbinga iyi iyo ndizvo zvainofarira izvozvo kumuona achiita bonde. Hanzi acho anonzi mafemboy kana kuti malady boy. Hanzi you can google munge muchizvionera kuti vambori vanhu vakaita sei, so that munge muchinzwisisa confession yangu. Asi hanzi kana mapedza kugoogla mobva machizodzoka mundiudzawo kuti ndingaita sei. Ndoramba ndichizviita here pose pavanouya kunoku ndichivapa mashows acho ndichiita zvandinenge ndichiita izvozvo pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi zita rangu ndinonzi Garikai 45 uye zvekare ndine 20 years ndiri mulogistics. Mukomanashi ndakawana basa rekuva fleet manager ndichishandira umwe murume uyo ane matraka akati wandei. Chinhu chakandivhiringidza pfungwa ndeichi, matrack edu ose ainge aine malatest GPS tracking systems, madash cams, uye zvekare kana vari sevakomana vanotishandira ndaiti kana ndikavatresa mukomanashi ndaitoona kuti vanhu havasi kumboba dhiziri zvachose, but ivo vainge vasingakwanise kunyatsokutipa consumption yakanaka. Saka nerimwe gore rimwe track redu rakaita accident muBeitbridge. Track racho rakabva rachizoita roll over. Ndakaendako kunoita recovery. Pandakasvika ndakaona driver akange akagara padhuze netrack akuvara, but aidedera achiti Garikai, ndaona zvinhu mutrack zvandisina kunzwisisa, achiti iye ainge aona chikwambo mutrack. Mukomanashi ndakazotanga kurota kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi. Ndakarota kamwe kachidhoma
Apa kurota kwose kwandiri kuita, ndinoti kana ndikaudza murungu wangu ari kuti ndinoenda newe kumusha, ivo vanobva kwaRusape, kunyange kambani iri muno muJoburg, ndokusaka ndauya pano nenyaya yangu kuti munge muchizondibatsira. Ndiri kurota takamira pamusoro pegomo kudaro, ndini ndinenge ndava kuita sekunge marori ose anenge ava marori angu, but bosi vangu vanenge vachindigamuchidza gona nekamwe kanava kaduku munava umo munenge muine kamwe kachipuka kanenge kaine maziso matsvuku ende kanenge kakanditarisa. Vanobva vachizoti kwandiri aka ndo kachidhoma kangu kanga kachiita kuti kambani inge ichifamba isina maproblems. Garikai ndinge ndichikwanisa kukupai mari dzenyu in time. Saka zviri kwauri kugamuchira kana kusagamuchira. Saka kuhope uku ndiri kubva ndachizorota tirimo mugomo, tiriko kwaRusape kwavanobva, ndichizogamuchira. Kana ndagamuchira chipo chegona iroro nekanhava kaduku kanenge kaine kachikwambo mukati macho, ndiri kubva ndachizozviona mukomanashe ndatoromba. Ende kuromba kwandinenge ndaita, ndinenge ndava kutotanga kutoshandisa vana vangu vose vava kutopenga. Ndinozoti kana ndakatarisa ivo bosi vangu vanenge vachitofamba vachitoenda kwavanenge vachienda nemudzimai wavo, but vanenge vachindidongorera vachifamba kudaro. Zviya zvekuti munhu uyu tamunyisa, tamukaurisa, tamuitisa zvinhu zvaanga asingadi kuti ange achizoita. Apa ivo bosi vangu vari kundimanikidza, vari kuda kuti tinge tichizoenda tose kumusha kwavo kwaRusape kuti ndige ndichizonogadzirwa. Hanzi ndisazongoramba ndichingorota mazihope avo andiri kurota. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndinoona sekunge muri kuda kurasirirwa mhepo dzezvikwambo, asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakawana basa, zita rangu ndinonzi Simba. Ndawana basa tainge tichifanira kuti tinge tichiklina nekugadzira imwe pond pane imwe imba muno muHarare. Handichatauri hangu kuti imba yacho iri kupi, ende muridzi weimba iyoyo anoita zvemaservice station. Saka mukomanashe painge paine pool yainge yakakura zvisingaite, ende yainge itori marbles akabva kuItaly. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizo unblocka rimwe drainage. Mudrainage umu hanzi mainge muine zvinhu zvainge zvakapindamo, saka mvura yainge isinganyatsokufamba zvakanaka. Ndakati ndapedza kubvisa marara ainge ari mudrainage, by then ivo vainge vabuda. Pavakabuda vakakanganwa kusiya vavharira imbwa dzavo. Saka I was on the other side of the fence. Yard yavo vakaidivide into two. Saka I was on the other side uko kwainge kuine swimming pool as well as neka pond kandainge ndichigadzira. Ndakatanga kunzwa mudumbu kuti ndinge ndichienda kutoilet kuma cottage kwainge kuchigara vashandi vavo. Mukomanashi ndakaona kuti zvainge zvisingabudi sezvo yainge iri weekend pamba apa ndainge ndangosara ndiri ndega. Apa ndaitya imbwa. Ndakabva ndachizongofamba ndikaenda painge paine mamwe maruva. Mukomanashi ndo pandakabva ndachizoti ndava kutoita tsvina. Ndo pandakaona kuti pasaidi pangu painge paine hari yainge iripo. Ndakavhendenyura hari iyoyo mukomanashi ndikabata zvinhu zvevanhu. Ameno kuti hazvizondikanganisi here kumberi uko. But so far chakangoitika ndechekuti ndine imwe brother yangu akangofa zvainge zvisina tsarukano. Apart from that hapana chimwe chakaitika. Saka mukomanashi pandakavhendenyura ndaifungidzira kuti maybe mune mari, but no, mainge musina mari. Ndakaona kuti mainge muine mazita ehama dzembinga iyoyo, vamwe vandinotoziva. Vanhu ava mukomanashi ndovaudza here chokwadi kuti pandakashanda pamba pehama yavo
ndine mazita andakaona ari muhari. Murume uyu ane vamwe sisi vake vanotambura zvisingaite, vanoita zvechivhenda. Ndichangoti vanogara kuGlenora, saka ndinotovaziva zvekutodaro. Handizivi kuti ndovaudza here kuti ndakaona zita ravo rainge rakaiswawo muhari nemamwe mazita ainge akanyorwa ehama dzavo, kana kuti ndongosiyana nazvo because hazvinei neni. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yo, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndotaura here kana kuti ndisataura? Hei, pakaipa apa kutaura. Munofanira kuti munge muchitaura, but kana mukagara mataura, zivai kuti munenge matova hard target. Yo, zvakaoma. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. I'll be back with another episode.